So Sewikno has just gifted Sirizani Butao $50,000 plus Toyota Fortuner. Sirizani ndiye murume was declared a national hero in 2021 after he risked his own life saving a tragic accident involving a fuel tanker that had over 50,000 liters of petrol that collided head-on with a passenger bus. Bus rachona rine vanhu 60 who were trapped inside. The accident ignited massive flames and he did not run away as others were doing, but he decided to pull out some of the people who were trapped inside the wreckage. He suffered severe burns. Christmas ya 2021 haana kutoiita nemhuri yake. He spent Christmas yese ari muhospital. I think murume uyu vanhu vakawanda declared him a hero because zvaakaita ndofunga it's exceptional because vanhu vakawanda vakatiza because we know kuti panongoita head on netanker rine fuel risiri empty panenge pasina kutombomira zvakanaka. Ndofunga moto wacho wakaitika ipapo wanga usina kutombomira zvakanaka. It's like a bomb that is exploding. Ndo zvanga zvakaitika, like accident yacho ndo zvayanga itori, and he managed to save a lot of lives per accident ipapo. He was also awarded a gold cross last year na President Emerson Mnangagwa. Golden Cross inongopiwa vanhu vanenge vaita exceptional services, exceptional things in Zimbabwe. So he was just awarded with that gold medal or the cross last year. Nothing more, nothing less. So Sewikno has decided kuti that was not enough. Let me give this man $50,000 plus Toyota Fortuner. Murume apinda. To be honest, awanawo share yake. Amenoti vachawana vachashaya ndevapi, but anyway vanhu vanenge vari kuita vachirecognizwa mbichana and mari dzacho tiri kungonyatsodziona kuti dziri kubuda dziriko. Ukaona munhu wana achipiwa 50,000 aiwa mari munyika munomu tinayo. Pane vanhu vane mari shuwa yekungoti vanongobvisa vachingopa vanhu vachiita sei. Sadly, it's not everyone who's going to be recognized. Chero ukaita sei vamwe tichatongoperera mukutaura vamwe kuti congratulations. Zvinhu zvacho izve handizivi hangu. He deserves this. I think he deserves. Zvaakaita zviya it was exceptional, and I'm not so sure about the amount. Kuti amount I don't know, but anyway he's set for life. Munhu ukatongoita 50,000 mulife mako uchadei zvako. Unovaka ugoita sei, like you don't need to go to work if munhu akakupa 50,000 investment itori investment yelife yese kutoti madzinza like vana vako they are also set, like vazukuru vanogona kutobenefita from that 50,000 iyoyo. Hopefully achaita musoro nayo mari iyoyo. Kana achiri kudrive matrucks ndofunga unotobva watongosiya kuti basa uchaenderei zvako yewane 50,000 muhomwe. Plus futi he is now like a bit oldish, so I feel like he needs to rest and enjoy mari yake zvake ari kumba. I don't know what you guys think, but anyway awanawo something, and a lot of people are very excited. Everyone is so happy about this award kuti murume uyu wedwe takangomutenda nemuromo, vanhu vakaenda kunomuvhizitira vakaita sei, but you know recognition yake yainyatsoda kunyatsotendwawo zvine kamwe kamutsindo kari like chiremerera. So I feel like 4 years, it's now 4 years extend yaitika. It's like almost 4 years or 4 years dzatokwana 2021 to 2025, yeah. So I feel like he is now unogona kutongorecognizwawo after waita zvinhu zvawakaita 10 years ago. It's possible vane zvavakaitawo kuna Sewikno, probably your rewards are coming. Kana government wakamboitirawo something, your reward is also coming. Hapana munhu anga achimbomufunga murume uyu tatakatokangamwa nezvake here and there, pamwe anga achingotaurwawo, but he was like anybody else. Anga akutongoita senge munhu asina kumboseva anyone. Anyway Sewikno decided kuti regai murume uyu atendwe. Let me know in the comment section what are your thoughts. Panyaya vasara subscribe, please make sure that you are subscribed, and see you in my next video.